Action. Hello? Ndakumusha. Ndakumusha ndakadzoka. Kune senzeni. Uri kubheka? Ndasvika kumbanda kushewa inda. Nalenda kushopu. Kushopu? Nasi chingani? Manje. Aunaenda kuchikoro kayo. Senzeni unoziva zvawakuita izvozvo. Uko kwasekuru vamudiwa kuri kudiwa munhu ari kuda kutoroora vari kutoda kutondipa mombe nhatu. Ndakukuendesa kwamudhara mudiwa. Ndokuindisa kwamudiwa izvozvi. Iko zvino last warning. Ukaramba usingaendi kuchikoro wakuenda kwamudiwa. Maiti modzoka pa weekend what? Saka ndozvaonoregera kuenda kuchikoro. Zibenzi remunhu. Saka wadondivhara nechijoli ichochi. Ndipe kuno ndochikanda kurechi. Sorry sekuru. Sorry zvinobatsira chi izvozvo. Handikukuona futi uchirovha kuchikoro. Ndinowaudza wakamudiwa ndokuzvarira ikoko. Ndinoenda kubasa sekuru ndoenda kuchikoro. Chupeti. Ndoenda kumba. Ndakuenda kumba mangwana ndogadzira uniform. Chupeti.